Benik reporting live from Mashingo Central. Ward 16 where we have a ward rally. Mashingo Central. Pamuchemwa. Padhuze nepachatikombo mukati kati meruseva. Vanhu vashinga vanhu varamba vanhu vajamuka. This time hazvikoni. This time hazvikoni. This is happening deep down in the countryside. These are ZANU PF people trying to disrupt our rally. A police cleared rally. Uya uzvionere wega. Uya uzvionere wega. Uya uzvionere wega mwana weZimbabwe. Uya uzvionere wega cha Mr. Chete Chete. Benik reporting live from Mashingo Central. People dancing to the legendary song. Andicheuke, andicheuke, namu yandakaona. Our candidate here is the youthful, our advocate, Honorable Moses Mavaire. Here is our youthful member of parliament, Honorable Moses Mavaire. Wazaza. Ose. Ukaufe. Majani majani makazi.